Ndinokukwazisai nemitupo yenyu kumativi mana enyika. Nhasi unoka tiri kuuya naChiremba Samson. Vaimbova madzibaba asi yave n'anga. Vaimbobatsira nemiteuro yezvinova kubatsira ruzhinji nemishonga. Regai tikurukure navo tinzwe kuti chii chakaita kuti vazobva kuchipfugamo vachienda kuchivanhu. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese kamuri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Pano ndiChiremba Samson sekuziva kwamunoita. Chiremba Samson vakatanga kubatsira ruzhinji rweZimbabwe vari munzvimbo yeMasowe nekuda kwezvikonzero zvakanga zviripo zvainetsa zvemarudzi sekuti hakuna asina kusvarwa. Chiremba Samson vakasvika ipo pakuti vakanga vaine matambudziko ekuti vari kuMasowe ikoko vaisangana nematambudziko ematare akafanira iwo nematambudziko ekuti vaiti kana kuenda kurenje vaigona kuwana nguva yekunge vachirwara zvisingaite, zvekuti vaprofiti nevamwe vakawanda vazhinji vaidzimara kuti izvi zvinoda chikaranga kana kuti zvinoda chinyakare. Kusvika iko Chiremba Samson vazobva vachienda kuChiweshe vachinopupurwa nemutumwa Maidhona kana kuti vanomuziva vanoti Micho. Svikadaro ratsanangura akataiwa uyu zvake zvinoda machira echikaranga kuti vazenge vachiuya muchikaranga kuti vakubatsira vanhu. Rakanga riri gore iro ra2004 vari kuMasowe kuchikaranga vakazenge vachiuyawo vachibatsira vanhu muna 2014 kupara kwemutumbi wababa Micho. Chiremba Samson vanowanika munzvimbo yeSouthern Park kunonzi kuMagetsi. Chiremba Samson ndo kwavanowanika kwavanobatsirira ruzhinji rweZimbabwe. Saka Chiremba Samson kuna vanoda kuziva zvizhinji angave mabatsiriro avo kana kuti angave mafambiro avo kubva iko vachitanga kutsarisana nenhau dzechikaranga. Nhau dzechikaranga idzi dzakatangira mukunge vazvarwa zviri pavari nekuda kwekuti vabereki vakanga vasina kuzvitambira zvakanaka. Chiremba Samson vakaendeswa kukereke kana kuti vakaendeswa kuMasowe dziri nzira dzekutsvaga kuti vangadzime sei chikaranga. Saka Chiremba Samson mukunge ivo vari kurenje nekuMasowe vakanga vachisangana nerupupuro rwaprofita vakanga vachitsanangura kuti izvi zvaakutoda chikaranga chega ndicho chingakwanise kuti icho chinge chichipindura nhau dzavo kana kuti mhinduro dzakanga dziripo. Saka Chiremba Samson vakazosvika ivo pakudzoserwa kurudzi rwavo. Verudzi vakatsanangurwa zvakanga zviripo. Verudzi vakazvitambira nenzira dzakajeka nenzira dzakachena. Verudzi vakati aiwa sekuti chiri kutsanangura apa tinochiziva chakambotsanangura pakati pedzinza. Chiremba Samson vakabikirwa mashushu kana kuti ramunoti doro rechikaranga vachibva vaenda ivo kuita kwamunonzi kurifurwa kana kuti kuenda kuti vanoonekwe kunzi aiwa vanokodzera here kunge vachitakurana nenzira dzechikaranga izvo zvinotarisirwa nerudzi kuti ndiro rega rinokwanisa kunge richiisa ani nani zvake panhau yechikero ichocho chechikaranga kuti vatsanangura kuti aiwa chiri kutsanangura ichi tachiziva kana kuti ichi chiri kutsanangura chakambotsanangura murudzi muno. Vechikaranga mukunge vakuru navadiki vagara pasi vasanganisira nhau idzodzo ndopa vakazobuditsa rimwe chete kusvika nhasi uno masangana naChiremba vaakurapa vari munzira dzechikaranga dzino nanhasi uno dzamuri kuona Chiremba Samson vachibatsira ruzhinji rweRhodhisia kana ruzhinji rweZimbabwe. Tiri ipapo sekuru tingade kuziva kuti matambudziko amunonyanya kubatsira veruzhinji ndeapi? Matambudziko anonyanya kunge Chiremba vachibata kana kuti vachibatsira
matambudziko akafanirana nematambudziko emarudzi. Rudzi rwatambudza rine zvikwambo zvidhoma zvivanda, vana vanofa zvisina nzira kana nzendo, vari kuenda kumabasa havhisi kunobudirira kana kunobatika, kana kuti vane mabhizimusi avo mazhinji avanenge vachiita, asi mabhizimusi aya kune mhepo dziri kupindira hazisi kuzoenda kunobatana zvakanaka. Chiremba Samson matambudziko iyayo ndo avakanyanya kana kuti avanonyanya kunge vachibatsira kuti vange vachidzima mweya yakaipa inotambudza marudzi ezvikwambo kana kuti ezvivana kana zvingave mhepo dzakaipa dzemadumwa anotambudza mumarudzi. Mataura nhau yezvikwambo. Zvikwambo munobatsira sei? Munoita chekunobata here kana kuti munoshandisa mishonga yekuti chinge chichiparara? Kazhinji tinoshandisa mhiko inonzi kupinga. Kana tichitsanangura mhiko inonzi kupinga, tinotsanangura mhiko dzekuti kana pamusha pasingarariki tinoenda ipapo tinoshandisa mishonga yatinoshandisa ipapo inoita kuti mhepo idzo dzitame. Koita zvimwe zvekuti vapenyu vanototi isusu zvemurudzi medu tinozviziva, kana munhu anouya nazvo ega achiti aiwa inini ndanga ndakabata izvi neizvi asi zvakunditambudza, izvozvo tinobata zvekare tichizorodza mweya iwe. Saka tiri kuti isusu munotoita zvokunobata kana muchinge muchida. Zvatenda kana zvakatenderana nhau iripo haisi kunge tichida, asi kazhinji zvinoenderana nekuti vadzimu ivo vari kutsanangura kuti izvi zvinoda kuti zvibatwe kana izvi zvinoda kushandisirwa mishonga chete. Zvinoda kuti zvibatwe tinotoenda pamurudzi kana kuti padzinde tonosvika tobata, vana vosara vachirarama zvakanaka. Alright. Tikona matambudziko akaita sezvikwambo iwayo ari kushungurudza vanhu vakawandisa, kusanganisirawo ruzhinji rweZimbabwe rwuri kunze kwenyika, kunana South Africa, kungave kuAmerica, kwakasiyana siyana. Ipapo ndosaka ndanga ndabvunza mubvunzo wokuti munota kuzvibata kuti munokwanisa kushandisa mushonga, vanhu vanenge vari sei kunana America munozovaitira sei kana achishungurudzwa nechikwambo ari sekwaari? Vari kunzvimbo dzakaita seidzodzo dziri kure, nzvimbo dzevatoro kana nzvimbo dzemazurandi, kazhinji tinowanza kutumira mishonga inoenda ikoko yonosvika inoita basa riri kudiwa kunzi riitwe nevazukuru. Kana muchiti kutumira mushonga muri kurevei? Muri kuti here muzukuru munomuisira mushonga motumiranana manhingirine ekutumiranawo akasiyana siyana, kana kuti muri kuti imimi muzukuru kana achinge akubatai imimi munozoshandisa mishonga yenyu kuti iende iyo kunogadzirisa? Zvinofamba sei ipapo? Tine rusero rwemunzvimbo inoyi ratinokwanisa kuti tinotumira rusero iroro nemishonga iyoyo roenda kumuzukuru nenzira dzatinomutsanangura kuti unofanira kudai kudai kudai, akateedza saizvozvo anosangana nemakwenzi kana nemishonga iyoyo. Koita nzira dzekuti vamwe tinoita vekutumira chaiko chaiko kuti imomo mune ava vakafanana nekuti ngoro dzemoto kana kuti michovha kana zvakawanda zvinobhuruka nemhepo zvinoenda ikoko zvinokwanisa kuenda nemishonga yavo. Asi vazhinji vane dambudziko rakakura zvakanyanya, tinoshandisa mishonga inoenda nemuchamweya, tine rusero nezvakawanda zvinoenda nemishonga iyoyo. Mataura imimi nhau yekuti munokwanisa kusvika pamusha unenge uchishungurudzwa nezvikwambo, monoroera mhiko dzenyu. Panhau yemhiko iyo tonzwa vanhu vazhinji vachichema chema kuti isusu takagadzisa musha wedu ndobva waiswa mhiko yakati ndoyakutishungurudza nhasi uno. Zvakamira sei izvozvo? Mhiko dzamunonoisa hadzisi dzinozonetsa here mhuri dzacho mune ramangwana? Mhiko dzatinenge tichiisa isusu hadzigoni kunetsa mhuri. Mhiko dzatinonoshandisa zvakafanira nemusha wekunzi une ngozi yatambudza. Isusu tinoenda tononyaradza ngozi iyoyo, toyanana nayo. Kana tayanana nayo ngozi iyoyo kana ichida kuripwa inoripwa. Koenda panhau dzechikwambo, nhau yezvikwambo mweya yakaipa isina kumira zvakanaka. Saka kazhinji hatiwanze kuti patinobatsira tosiya dambudziko. Kana yato mhiko yakupanduka rato dambudziko rasirwa wapwere. Saka isusu makwenzi edu kana kuti mhiko dzatinoshandisa hadzinei nekunge dzichizorwiswa wapwere wedu vanenge vauya vachida kubatsirwa. Saka hatina mhiko inozopanduka kana mupenyu achema kuti ada kubatsirwa.
imimi sezvo mataura kuti makatanga muri kuchipfugamo, nhasi uno makuita chivanhu, pachivanhu pamunoita chivanhu munopa vanhu mishonga here, uyezve kana muri munopa hazvina kukunetsai here kubva kuchipfugamo kwama musingashandise mushonga muchienda kuchivanhu? Hazvina kunditambudza nekuti inini pakati penyama neropa rangu vakanga vandivimbisa kuti kana uchinge wauya zvizhinji nezvese zvichazviita zvega. Saka hazvina kunge zvichinditambudza nemhaka chikonzero kuti zvakanga zviripo mhuri nevapenyu vese taizviziva kunosvika pane dare rinozviziva kuti kurapa uku kwakatomborapwa nasekuru vangu vachiri kubata kana kuti vachiri kurarama. Vachirapa saizvozvi zvinhu zvakanga zvakatongori mugwara rekuti hazvaizogona kunditambudza nekuti zvinhu zvandakasvika zvisina kunzi zvakawedzerwa kana kuti zvine akazenga achitambidza, aiwa zvinhu zvakanga zviri zverudzi. Saka hazvina kumbobvira zvatitambudza nekuti mishonga mizhinji kana zvakawanda ndinoita zvekurota kana kuratidzwa. Saka changouya ipapo kunzi mupenyu auya ndonzi ngaapakatiswe ichi, zvinongozviita zvega sekuti zvinhu zvinenge zvine vatsananguri vanenge vazvitsanangura. Kune vamwe vanotaura kuti madzimai avo kana kuti varume vavo vanoita gumbo mumba gumbo panze, vachida rukawo. Muriko here ikoko? Rukawo munomu tinogadzira vadzimai avo kana kuti varandarume dzingavaharanga dzinoita gumbo mumba gumbo panze zvokuti murandarume haagone kunge achizvinzwisisa kuti zviri kufamba sei. Tinoisa chamunoti mimi munongedzwa kuti rukawo tinogadzira. Tine rukawo mhando nemhando dziri mukati medare rino, kusanganisira mhando dzakafanira idzo nemhando dzerunyoka kana kuti mhando dzavanoti dzeloko kana kuti key kana kuti mhando dzemajuru. Ndine mhando nemhando dzerukawo dzizhinji dziri mukati medare dzatinopa varandarume kuti vange vachibata madzimai avo, nemhando dzerukawo dzinodzikamisa zvekare varandarume vacho. Ndofunga muri kuzvinzwa muri yeZimbabwe. Zuva ranhasi tina sekuru Samson ndovatiri kukurukura navo kuti tinge tichinzwa kuti ndezvipi zvavanobatsira veruzhinji nazvo. Vamwe vanoti tisei veDrumas Media musingaise nhamba dzana chiremba ipapo. Chatingade kukuzivisai ndechekuti mukatarisa nhamba dzasekuru muri kudziona dziripo. Isusu patinoburitsa vana sekuru vangave vana madzibaba tinenge tatanga tanzwa neveruzhinji kuti madii mambosvika apa, pane vari kuita zvishamiso. Asiwo zvakare mune ramangwana vamwe vana sekuru unonzwa kuti havachabatsire, vamwe vachiri kubatsira. Naizvozvo ndosaka dzimwe nguva tichibvisa nhamba pachivhitivhiti. Nhamba idzo dzamuri kuona ndo dzamunokwanisa kunge muchivabata nadzo muchinzwa kuti zvakamira sei. Asiwo chatoda kukuzivisai ndechekuti isusu veDrumas Media tiri venyama, hationi pamweya, hatisi maprofita, hatisi n'anga. Naizvozvo isusu tinoshanda nekunzwa uyezve nekuonawo vamwe vanenge vabatsirwa. Naizvozvo kana zvisina kunge zvakushandirai, aiwa musauye muchiti zvakazodai zvikadai. Isusu chatoda ndechekuti munge muchibatsirwa, mutauranai nana sekuru, monzwisisana, moona kuti mofambisa dare renyu sei. Sekuru tiri kuendera mberi nenhau iri mudariro. Tangoti batei zvishoma panhau yevanhu vari kunze kwenyika. Chatingade kunzwisisa ndechekuti kune vane matambudziko akasiyana siyana vari kunze kwenyika. Vamwe vanobvunza kuti vanobatsira pafoni here? Munobatsira pafoni here sekuru? Chiremba vanobatsira pangava panharembozha, vanobatsira nyama yemupenyu ingave iripo. Chiremba Samson kune vapi zhinji vekuti havagoni kunge vachisvika. Zvinotokumbirirwa kuvadzimu nemhondoro kuti aiwa kune vapwere venyu vari mhiri yemakungwa asi upfumi nehomwe dzavo dziri kuramba kuti vange vachikwira zvivhitivhiti kana kuti vachinge vachikwira ivo zvavangoti zviguruguru vasvike pano. Tinonge tichivabatsira zvekare vari kunzvimbo dzavari ikoko, vangave vabirwa, angave maronda, chingave zvizhinji zvakawanda,
vangava vanodonha pfari dzavanoti tsviyo tinoita kuti vabatsirwe nyangwe vari nzvimbo dzavari idzodzo vasina kusvika pano pakati pedare rakachiremba Samson. Mataura nhau yembavha pakutaura kwamaita kuti vanenge vabirwa. Zvingatora nguva yakadii kuti kana ndabirwa chinhu inini ndoya kwamuri ndotarisira kuti chinge chichidzorwa? Zvinoenderana nemhiko dzatinenge tashandisa. Tine dzimwe mhiko dzakafanana nemhiko dzenyuchi kuti tinokwanisa kutumira nyuchi. Kazhinji tikatumira nyuchi pakati pedare rino ungave uri kunzvimbo ipi naipi azvinge zvichitora mazuva anodudza iwo 3 kana 2. Zuva rimwe chete kunodoka kwerimwe rechipiri unofanira kunge wabata zvinhu zvako. Toenda padzimwe mhiko dzakawanda zhinji dzatisingagone kukurukura pachivhitivhiti dzakafanana nedzimwe tichiti tine chubhu yatinopomba anenge aba kana kuti iko ungave wabirwa ringave toki kana chii dzingave nyati dzamunoti mombe kana kuti zvipfuyo zvakasiyana mbudzi zvatinenge tichigadzira vange vachichema sembudzi. Ndo dzimwe mhiko dzinotora mazuva angaite 3 angave 5 kana 4. Asi sekuona kwenyu imimi tichitarisa nekushanda kwamaita basa yamunoti iyi ndo nzira yakanaka ndechi? Nzira dzese tingadziti nzira dzakanaka, asi zhinji vapenyu vazhinji vari kuuya mukati medare rino vari kufara nekunge vachishandisa nyuchi zvakanyanya, nekuti mumwe anoti kubirwa uku kwanyanyisa hakusi kutanga ndichibirwa saka zvaakundirwadza. Mumwe anogona kutoti anotouya pano nenhau diki diki yekunge abirwa zhinji diki, asoti ndarwadziwa nekuti kakawanda ndichinge ndichibirwa zvakanyanya. Saka vanhu mukurwadziwawo kwavari kuita zvakanyanya ndo vari kuzotaurawo zvido zvavo mudare, saka vazhinji vari kuwanza kushandisa dare renyuchi. Tingati tiri muchirongwa kudai mhuri yeZimbabwe vazhinji vari kundibvunza kuti ko top 20 yevanobatsira muri kuiunza rini? Tiri kuedza kukombaila tichitarisa maresponsi enyu vanhu pamaibatsirwa kuti tione kuti ndivapi vachange vachikurira vamwe vese. Kana achiti kukurira hatsikurirawo kuti ndo vanogona kudarika vamwe, asi kuti ndo vakatipa maresults kudarika vamwe. Saka motarisira muna January imomo tichange tichikuunzirai chirongwa ichocho chevakabatsira zvakanyanya kudarika vamwe mugore rino rapera. Tiri kuendera mberi nechirongwa tina Sekuru Samson. Munoda kudaidzwa kunzi Sekuru Samson here kana kuti munoda kudaidzwa sei? Zvakasunungukira vapwere vangade kuti Sekuru Samson kana kuti Chiremba Samson. Vazhinji vanowanza kudaidza kuti Chiremba Samson nekuda kwekuti Chiremba Samson vanoziva kuti vakanga vari kukereke, saka vakanga vachibatsira. Zvinoimba kuti neikoko kukereke zvekare havana pavakambonzi vapesa, vakabatsira vakapona nawo nanhasuno. Vamwe vanotouya vakabatsirwa ikoko vachinzi hatikwanise kunge tichirasa chakatibatsira, nyangwe vaaikoko kuchikaranga tinopora tichienda tichinovabatsira. Saka zvakakusunungukirai kunge muchitidaidza vangave Chiremba Samson kana kuti muchidaidza kuti Sekuru Samson. Suno vanosununguka havo vapwere kudaidza zvakavasunungukira. Tine nhau zvakare yevazukuru vari kusungwa, vamwe vanenge vadziparamurawo zvechokwadi, vamwewo ndezvekupomerwa. Munobatsira here panhau dzekusungwa nemapurisa? Kana tichiti kubatsira panhau kazhinji isusu zvedu ndezvechikaranga zvinoteedza tsika dzedu dzemagariro, maitiro neunhu zvedu isusu zvinoti titumei kazhinji kuti tiwanze kumira kuchokwadi. Saka kana tichiti kuchokwadi tinoreva kuti tinowanza kuti chinoita kuti mupenyu apare mhaka kana mhosva kazhinji imhepo yerudzi inenge ichida kukusiya muna taisireva. Nekuti vakuru vedu vachikura kana kukwegura vakange vachitaura kuti unofanira kunge uchitarisana nechamunoti imimi chokwadi. Saka chokwadi chavakanga vachitaura vakanga vachichema chikaranga chakakwana. Saka vapenyu vese usazomhanyire kuti uye nekuti angave mwana wako tete kana sekuru asungwa nekuda kwemhaka yaapara. Garai muchifamba navo vapwera vadzimirwe mhepo kana rima rekupara mhaka. Koita vane dzekupomerwa tinokwanisa kuvabatsira isusu kuti ivo vane nhau dzekupomerwa chokwadi chinge chichioneka, mupari wemhosva anga achibuda pachena.
ko vanenge vakatonzi kare iwe rugara 20 years muchitorongo munokwanisa kuvabatsirawo here kuti vange vachikasika kupunyutswa? Takada kutarisa kazhinji vanoshanda nemutemo kazhinji vanoshanda nechikaranga chedu ende vanoshanda nechitenderano chedu. Saka vachizoti kumashure kwazvo vane nguva yekuzombonge vachipawo mukana vari mumatorongo kuti vatsanangure nekunge vachivapawo mukana kuti kana muine mapepa nezvamunokwanisa kunge muchifambisa muchiendesa muchiisawo yamunoti complain kuvapenyu kuti ino ndakapomerwa ndakadai isinovabatsira ipapo kuti nhau dzenyu kana dzaakudzokera kuvakuru vange vachidzitarisisa nenzira dzakanaka kuti iye mupenyu apiwa makore iyayo anga achionekwa mhosva yake iyo iri yekuti haana mhosva yaakapara asi akapomerwa. Saka izvozvo tinoita kuti vapenyu vange vachidzikisirwa makore kana kuti vange vachidzimirwa mwaka nemakore iyayo nevatungamiri kana kuti vatongi vemhosva. Ndombotitsaudzirei hangu kubva mune zvamunobatsira. Ndikuona nzvimbo yenyu ine loko. Nzvimbo iyi tichitarisa paloko iyi ndo patiri kutarisa kune vapenyu, kune vana kuti vapwere veruzhinji rweZimbabwe vamwe kuti vanonzi vatadziwa havateerere. Saka nzvimbo iyi ndeyemadzinza. Kana iri yemadzinza inomirira zvakawanda zvinotarisana nechikaranga chedu. Iyi loku iri apa inotaura rukawo kuti patsvimbo izango rakatakura zvakawanda rine mhiko dzakasiyana siyana. Mukatarisa pane machembere aripo, mukatarisa ipo pane dzamunoti hove dziripo, mukatarisa ipo pane ndara kana kuti nyoka dzamunotaura imimi. Saka zvese zvipukanana zviri ipapapa zvine zvazvinotaura pachikaranga chedu. Nekuti ndada kuti ndinzwisise. Tine vamwe vanoti inini murume wangu akandisunga kana kuti mukadzi wangu akandisunga handichakwanise kunge ndichisangana nevamwe kunze kwake iye. Izvozvo munobatsira? Zvinoenderana izvo nekuti kazhinji zvinoenderana nekuti mupenyu iyeyu uyu ari kuuya achinda akasungwa nemurandarume kana nemurandakadzi. Nhau yake yakatarisana nezvipi? Pane pekuti vakasiyana kana kuti mumba mavo hamusisina mufaro zvakafanira kuti mudzimai iye akasunga asi hamusisina bonde murandarume akuda kutsvaka. Izvozvozvo tikauya pakino tikasvika tikangolokonora chete nezita rake atosunungurwa zvatopera. Kana kuti iko kumwe kuti mudzimai murandarume vakasiya sunga mudzimai ndobva aenda asi kwariko kwaakutotarisa nawo nemamwe madzimai tinolokonora zvekare. Asi kuita kwekuti musha umu iye murandarume nemurandakadzi wake vachiri kunzwanana. Asi zvatinokwanisa kunge isusu tichiti vari kunzwanana asi taakusunungura mukusungwa kwavakaita. Kune varandarume vokuti chikaranga chedu vana tateguru vedu vaitonge vachitora madzimai 2 3. Asi chakakosha kuti madzimai ayo ayanani kana kuti chakakosha icho kuita kuti iko madzimai aya unge uchienda uchibvisa pfuma kana kuti kwamunoti kuroora kumadzimai ese. Saka murandarume akaroora madzimai ake 3 nenzira dzakajeka dzakachena, isusu tinosunungura kuti anga achikwanisa kusangana nemadzimai ake aroora nekuti kana muchikaranga chedu zvakanga zvichiverengwa. Ndio nhau yatinayo muri Zimbabwe tiri kuedza kutaura nachiremba kuti tinzwe kuti tozoti kune matambudziko akasiyana siyana, tinzwe kuti ndezvipi zvavanokwanisa kunge vachibatsirawo imimi veruzhinji mukwanise kuwana rugaro rwakanaka. Tiri panhau yemadzimai iyoyi sekuru. Alright, tisatopinda mumadzimai nekuti nhau yemadzimai yakakurisa. Imimi muri n'anga, muri svikiro, muri mhondoro, muri gombwe, muri chii? Chiremba Samsoni imhondoro. Chiremba Samsoni imhondoro vakatumwa kumhondoro vanotokwanisa kubatsira nyangwe dzimwe n'anga nyangwe mamwe maprofita. Regai tidzoke hedu kumibvunzo yedu. Takatarisa nhau yemadzimai ataiti chataura iyi.
kune vamwe vanotibata vachiti isu nini murume wangu akandisiya akaenda vanovati vana marwei, vamwe vachiti small house, vamwe vachitaura kuti mukadzi wangu akanditiza. Hamenoti kwarume vanonzi vana chii kana watorerwa. Munobatsira here dambudziko rakadaro? matambudziko ekudzora iko kunonzi kudzora vakaenda idare rimwe chete rakafanana nekudzora mbavha, asi mhiko ndo dzatinosiyanisa chete kuti uyu taakumudzora nenzira dzekuti agarisane nemurandarume sechivimbiso chavanga vakaita vakaita. Zvazvinoita mumarudzumu kana vapenyu vachipanana, vapenyu ngavaregedze kupanana zvivimbiso zvavasingazozadzikisi nekuti zvinozovasungirira. Kana vachinge vapanana chivimbiso tichange tiri tese, zvinoreva kuti mupenyu akangoya chete mudare tikazvitarisa ndo zvavakauimbisana. Takutogadzira makwenzi kana mishonga inoita kuti vapenyu ava vange vachidzokedzana. Saka tinodzora vangave varandarume vakaenda kana kuti vakaenda nana marwei kana kuti vakaenda vega. Mumwe anogona kutoenda ega zvikati vese vanotova nemadzimai. Mumwe anogona kusundwa nemhepo yemudzimai asingatodiwo musha yakafanana nemhepo dzatanga tichitsanangura dziye dzezvikwambo dzekupiwa madzimai ekurara nawo kana kuti dzekupiwa varandarume vekurara nawo munguva dzavo dzemadzimai kana dzevarandarume. Zvinogona kudzinga izvo murandarume wako kana uri murandakadzi, kana kuti murandakadzi unogona kudzinga murandarume wako kana uri murandakadzi zvekare. Saka nhau idzodzo tinenge tichibata tichiita kuti mhepo idzodzo dzipesane newe unge uchidzokera mumba mako yawakasiya kana unge uchidzokedzana nemudzimai wako akakusiya. Mabata nhau yevanhu vanorota vaine madzimai kana kuti vaine varume, munobatsira here dambudziko iri? Dambudziko iro rimwe chete nedambudziko randanga ndichitsanangura randakanyanya kuwandira. Randanga ndichitsanangura ini ndichiti dambudziko remusha, nekuti izvozvozvo zvinobva mudzinza remupenyu, kuti vangave tete sekuru ambuya kana kuti mukoma kana sisi vangaende kunoromba vobata mishonga makwenzi akaipa ekuti sapfuma yekurima diviso kana chii. Vapenyu vakafanana nevapenyu ivavo vanenge vari vapenyu vanopiwa zvikwambo zvidhoma vakadzi vekurara navo. Saka dambudziko iroro tinenge tichidzima mweya iwowo kuti usasangane nemadzimai, nekuti anokonzera kuti usemiwe nevarandarume kana uri murandakadzi, usemiwe kana kuti nemabhunu epanyika pano, kana kuti unge uchisemiwa vanenge vachida kukupa mushando. Anogona kuti angosangana newe mara uimbisana mukufambidzana nemukutaudzana, achingosangana nechiso chako anobva atoona sekuti zvina maturo kuti ndinge ndichimupa ini mushando. Saka mhepo idzodzo dzinokonzera zvakawanda, mhepo dzakafanira nemhepo dzematare ekuti munenge makagadzirirwa nekupiwa zvikwambo zvekurara nazvo. Saka dare iroro tinopfuma mhepo idzodzo dzopesana nemurandakadzi kana murandarume akapiwa zvikwambo izvozvo. Imimi pamunoti makubatsira vazukuru vauya vauda kuitwa matare, munotanga maridzirwa nziyo here kana kuti muchitongopinda mudare menyu inonzi muchirungu automatiki makutokwanisa kupa vanhu matare avo? Inini pose pandinenge ndinenge ndine vadzimu, ndisaka ndiri mhondo. Pandiri pese nyangwe ndikasangana nemupwere ari kutambudzika munzira nedambudziko, ndinogona kuti umutsanangurira kuti aiwa iwo pawakamira hapana kumira zvakanaka, suduruka umira apa. Saka zvazvinoita ndezvekuti kuridza inonzi misurumhanzi kana kuti kuridza dzamunoti mbira dzechikaranga kana dzenharira, chiziviso kana kuti kuzivisa vakuru vedu kana nevadiki kuti aiwa tavapo pamatare sekureva kwamakaita. Saka mbira idzi tinodzikudza mwaka nenguva nenguva kana kuti mazuva namazuva kuti dzinofanira kunge dzichiridzwa kana tichinge tapinda mumatare. Asi izvozvo hazvitadzise kuti isusu kana tichinge tapinda mudare munomu tisingade kuti mbira dziridzwe, tishopere kana kuti tibatsire ruzhinji rweZimbabwe kana kuti vazukuru kana vapwere vanenge vauya. Mhuri yeZimbabwe takuita tichisvika kwamvura yacheka makumbo.
Chiremba tine vanotibata vachitiwo ndakaenda kunyika dzevatorwa tiri kuda mapepa ekuti tinge tichikwanisa kugarako. Vamwe ndevanoti vari kushayiwa mabasa. Matambudziko akaita saiwaya munokwanisa kunge muchabatsira here? Matambudziko iyayo tinotanga tatarisa kuti chakonzera kuti mupenyu asange nekuti zvazvinoita vapenyu vakasumuka vari vaviri. Kune mumwe wekuti anosvika pamushando vachitsvaga mushando vese vari vaviri potorwa mumwe chete. Tinofanira kuziva kuti chaita kuti iwewo usiyiwewo padare rechakanaka iro chii. Saka kazhinji chinotonga ipapo imhepo dzemusha wako dzinenge dzichitorambana nemushando kana nebasa. Saka dare iroro remapepa munzvimbo munomu taribatsira vazhinji chaizvo vakunda naro, vari kupiwa mapepa munzvimbo dzavari. Tobva ipapo vari kushaya mushando wemaoko amunoti mabasa. Tiri kuvabatsira zvekare tichizorodza mhepo dzisingade kuti vaende mumushando kana mabasa vachimawana mabasa iyayo. Saka idzodzo futi zvekare inzira dzedu dzematare anaya. Zviripo zvakawanda zvatisingagone kubatsira vapenyu. Mupwere akauya mudare achititsanangura, tinogara tamutsanangura kuti iri dare ratipesanei nesu, hatikwanise kunge tichikubatsira. Tine anonzi masahwira ekuti tinokwanisa kunge tichikutsanangurira kuti aiwa, ukaenda pakati unosvika uchibatsirwa dambudziko rako iroro richipera. Tozoita vamwe vane dambudziko remidzimu. Vanhu kuda kusvitswa midzimu yavo asi vari kushaya masahwira anovaenzanisa. Vamwe ndevanoti vari kubirwa zvipo zvavo vachida kutobatsirwa kuti chinge chipo chinge chiripo. Vamwe ndevari kuti aiwa ini ndatendera kwakawanda asi mudzimu waramba kubuda. Zvandinoita kana uchinge wasvika mudare rino, ndinogona kukubatsira nyange usingadi makwenzi, ndinogona kukubatsira nedombo chairo randinotokutuma iwe kuti enda unonhonga pakati wouya nedombo. Ndobva ndakubatsira ndokutuma kumba kwako kuti chienda unodai. Mudzimu wako kana uri mudzimu chaiwo usinei nekuromberwa kana nei, tinoita kuti iwewe mudzimu wako unofanira kukurayiridza kuti kwawaenda ndiko chaiko, dzokera unobatsirwa ikoko. Kana kuti iwewe enda pana nhingi ari pakati anokubatsire. Saka isusu chatinokwanisa kukuita kana uchinge wauya nematare emidzimu, vangave vanoti aiwa tine matare erushavishavi kana ekushava akafanana nemadzisahwira, machembere kana manjuzu, tinokubatsira padare rino. Woenda iwewe wonopiwa marayirwa nedare repakati perudzi rwako. Kubva zvamatanga kubatsira muri kuchipfugamo kusvika muzuva ranhasi, mune here zuva ramunoti iri handimbofe ndakarikanganwa? Kana riripo chii chakaitika muri kupi? Zuva randinoti handife ndakarikanganwa inini, ndinogara ndichiriyeuka mwakana mazuva. Izuva rakanga ndichiri kuchikaranga, ndakadzidza kuti kana chikaranga ichi chiri chikaranga chaicho chakapeneterwa nevakuru vedu nevadzimu, hachinei chekuita nekurwisana nevanoenda vachinonamata mumakereke, asi chiripo pakubatsira. Iri zuva iri ndo zuva randakapatsanurirwa ndichinzi nguva yako yekuti uende unodzore magombwe muAfrica, unodzore mhondoro nedzimwe n'anga dziri kurasika nevapwere vari kurasika vese. Ndo rakanga riri zuva randakatanga kugara pachituru ndichinzi aiwa, iri zuva iri wakuenda kunotanga uri kuchikaranga uchibva iko kuchitenderano chechinamato. Saka zuva iroro rakandiyeuchidza kuti une kodzero yekuti usati wabuda pakati pemusha, taura nevadzimu, wataura nevadzimu vatsanangure kuti vakusvitsire nhau kuna musikavanhu, nekuti musikavanhu akatouya kwandiri inini Mpune, kana kuti dzamunoti mimingirozi dzepasi pano dzakatumwa kubva kumusoro kudenga ndito dzakauya dzikati aiwa, sezvo kuchema kwako takunzwa kuti mwaka nenguva uri kuchema uchiti pandiri kuzonge ndichibva pakereke ndiri kuzosangana nenhau dzekunge ndichisangana nemakwenzi, kusangana nevadzimu vachikudaidza. Vazhinji vandiri kubatsira muno vamwe ndiri kuzovadzosa kuti vaende vanonamata zvakanaka vasina zvavakabata, urombwa kana kuteketwa. Ndo zuva guru iroro
handisina kumbobvira ndati pesanei naro nekuti izuva rekuziya chokwadi changu kana kuti rekuziya chokwadi kuvapwere. Tasvika kwamvura yacheka makumbo ameno kana muine mamashoko amunoda kusiyira ruzhinji rweZimbabwe. Mashoko andingasiye ruzhinji rweZimbabwe nderekuti usagare nedambudziko uchinyara naro. Uri pakati pemusha wako iwewe uchiti ko ndikazoenda kunana godobori kana kumundo vedzinza vachati chii kana kuti ruzhinji rweZimbabwe ruchati chii. Une kodzero iwewe yekuenda kwakakusunungukira kuti ubatsirwe uziye chokwadi nekuti uri kugara nemanyepo usingaziye chokwadi nekuti nyango vakuru vedu isusu vangave vakuru vakanga vachiteedza chikaranga havana kubvira wapesana nechivanhu chavo. Saka ruzhinji rweZimbabwe ndinorusiyira mazwi ekuti iro usanyare nedambudziko tsanangurira ari pedyo pako. Iwe uri pedyo usanyare nekubatsirwa kwawakaita, tsanangurira mabatsirwo awakaitwa. Saka usatuke chikaranga chedu, usatuke musika vanhu. Iwewe uimba nezvauno zvinokubatsira, uimba nezvawakatakura pakati pechanza chako. Ndicho chirongwa chatanga tinacho muzuva ranhasi mhuri yeZimbabwe. Chinangwa ndechekuona muine utano hwakanaka nekuti havasi vese vanoti kana varwara vanofunga kumhanya kuchipatara, asi tinokurudzirawo zvakare kuti munge muchiendawo kuchipatara muchinoonekwa kuti zvakamira sei kana zvaramba zvichida zvava nechivanhu, nekuti munofanira kuziva kuti kune vamwe vanorwara neBP yechivanhu, vamwe vachirwara neBP yechirungu. Naizvozvo ukaona zvaramba kakuchirungu kwacho imboenda kakuchivanhu, imboenda kuchechi, unoona kuti haukwanisi here kunge uchiyamurwa kubvisa mweya wetsvina unenge wakubata. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese kamuri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level.